Consumer consumer Dauruninya case number 131/26/5 inauya kamangaro na blessing machine anogara kumwana present achimangarira Mount Muzinde anogara kuChurchill Belgravia pamwe chete ari kumangarira panyaya imwe chete ari kumangarira David Muzinde ari kuSouth Africa iri nhau yekushera nhumbi dzemuvi gaka vari kushera nhumbi dzemuvi ndo nhau yakakurira dare David Muzinde akafona achatinoredzera kuti akareceiva someone asi ari kuSouth Africa akakumbira kuti muchamirwa nehanzvadzi yavo Mount Muzinde ari kumodosha Mount Muzinde ndiani na David wamwe chete pamwe chete wakatofambei ndichakumbirawo blessing mashiri kusunze ruoko rweruti rotedzera zvandakutaura mashure ini blessing mashiri ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu chizera ruoko pasi ndouyo kwauri Mount Muzinde kusimudza ruoko rweruti kutedzera zvandakutaura ini Mount Muzinde ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu Mwari ave mubatsiri wangu chizera ruoko pasi blessing machine ndokumbira kuti uzisodari ichidimbo wakagara pasi tasatisa kungoti mangarira David naMount musoro shasakisa kuti ndimangarire David Muzinde ndatezvara wangu tete Mount nditete ndatsi yaDavid Muzinde vanovaiwa tezvara kwandakaroora nyaya yacho ndichaitangira pandakatanga kusvika mumba matezvara wangu waMuzinde ndakaroora mudzimai wangu mugore ra2024 ndaroora mudzimai wangu akauya kumba 2024 muna August ndobva azouya kumba naSeptember tatsvaga imba yekugara kuyoja auyapo takagara nemudzimai wangu zvakanaka ndobva achibata pamuviri pamwedzi miviri iyoyo tatagara pamba saka akatanga kuita urwere hwekuratidza kuti munhu ane pamuviri saka zvadaro kuna mainini vanova munin'ina wamai vakandibereka inini vaive vari kuno kuHarare vanogara kuChimari vaive vari kuno kuHarare ndo vakamuperekedza kuenda naye pakiriniki patinogara kuti ziri patinogara pakiriniki kuti anotariswa kuti chii chiri kuitika paari saka vaenda kukiriniki ndopaakaziviswa kuti ane pamuviri ndo zviri kukonzeresa kuti aperepere simba achiunza zvaari kuita izvozvo saka iye akabva azivisa vatete vanova ndivo tete vangu vandinavo panapa kuti tete kunoku ndiri kuita urwere hwerudzi rwakadai rwakaita seurwu saka vaenda namenini wangu sezvandarevazve haana kukwanisa kudzoka kumba zuva iroro pamwe naamwene wake vanova amaini tete ndo vakabva vafonera natete ndovanzi ndauye kuno kuBelgravia kumba nekuti tete muprofiti vane sangano kuBelgravia ipapo vanoita zvokubatsira kakara saka aendapo ndokuenda kumba kwatete aenda kumba kwatete ndobva agarapo wiki rekutanga tete vachiti haryai pamini tikutarisirei mudzimai wenyu nekuti imi munoenda kubasa pamuviri panouya nerudzi rwakasiyana nenzira dzakasiyana siyana saka chakoda tichikutarisai mudzimai wenyu tichiona kuti zvizvi kuitika panyama dzake akasimba anodzoka kumba saizvozvo saka ndakagara zveshuwa
ndakakura ndichienda kumba kwatete ndichinomuona pabreakup yapaya. Kuclinic kuti anga azoiswa kunzi unotenga mafruits manwiwa nemacucumber zvinoita kuti uwane mvura mumuviri saizvozvo. Saka ndozvo zvaaishandisa izvozvo. Saka handizozivi kuti kwatete aishandisa izvozvo here sezvo vaive vainaye panguva iyoyo. Akabva agara ikoko. Ndichipota chinomuona, chinomutarisa, chinomuona chidzoka kumba nokanda closure pavhainona. Svika ndaona kuti nguva yadi yatifambei, mwedzi wasvika kupera, mukadzi asati adzoka kumba. Tete vachingoti kudi kumubatsira, anosimba anda zvakanaka. Svikawo ndatoti ikozvo nguva yadi yareba, kana pane chekunetsa touya kumba toitawo tichimbofamba toenda kuchipatara unotariswa kuti hapana change here kana kuti pane zvimwe zvikutoitika zvinodiwa. Tete vaitaura kuti tete ndinomubatsira mukadzi wenyu pamidhondowari zvinoita zvakadi zvakanaka. Mwedzi wakapera zvishuwa mudzimai wangu ari. Saka mwedzi wapera ndati garei. Rakazosvika zuva reSunday randakafonerwa makuseni paweekend ndandiri kumba. Senseni ndichifonera kunzi mami, urwere hwemudzimai wenyu wakura. Nditete wakandifonera. Urwere hwemudzimai wenyu wakura, wokupera simba kuya. Saka ndanga ndichifunga kuti muenda naye kuchipatara. Tinogara paMount Pleasant padhuze neArundel Hospital. Muende naye kuchipatara anotariswa kuti chii chiri kuitika paari. Saka vakabva vamutumira nemwanakomana wavo anonzi Tatenda nemota, ane mota yanayo. Ndobva auya achinditora kumba pandaigara pavhainona. Ndobva taenda zveshuwa kuchipatara. Tasvika kuchipatara, takasvika kunopinda nadhokta. Tasvika muna dhokta ndobva achibvunza ndandina Tatenda Tatenda ndobva abvunza kuti iwe ndiwani mwana. Ndobva ati ndiri mwana buda panze toda murume nemukadzi. Ndobva tasara tiri vaviri nemudzimai wangu paya. Ndobva achibvunza kuti titsanangurire urwere hwekuitika pauri. Mudzimai wangu ndobva atanga kutaura kuti urwere hwekuitika pandiri ndane 1 week ndichibleedha ropa rine magodo. Zvokuti ini ndakashamisika kunzwa mashoko iwawo, ndasina kuzviudzwa saizvozvo. Takangouya chimodzi pamwe ndichingoti urwere hwatiri kufambira ndihwekupera simba. Ndatoshamisika. Saka pakushamisika kwandakaita dhokta abva atoshamisika kuti iwe uri murume wacho wai usina kuzviziva. Ndobva achibvunza ndikadza kuti anosandi toda kuti ataura chokwadi nekuti iwe ndomunhu watoda kudiwa, toda kubatsira. Saka ndobva atotaura saizvo zvechokwadi ndane 1 week ndine dambudziko iroro. Zvikanzi nadhokta zvaunochiita anofanira kuenda padrip. Tsvagai drip, oenda padrip, anoswa padrip, mimo chienda kuscan. Scan ndiyo inochatotaurira kuti zvii zviri kuitika paari, ndikusasikuti kuti ane pamuviri. Saka ndakabva ndamboti sare ndichibvunza dhokta kuti zvingade kududzira kudii masaini wawo akadai. Zvikanzi pamuviri panogona pamuviri panogona kudii kuda kubva, asi makaenda kuscan ichadzoka neinformation yakakwana. Zvakaita saizvozvo abva padrip ndobva tadhiraivha mota kuenda kuscan paMontagu. Taenda kuscan, akaitwa scan. Scan ndobva yataura kuti chibereko chakavhara, mwana haana kuafectwa, chibereko chakavhara. Asi tiri kokoko ndobva tadzoka kuchipatara. Muscan matakaudzwa chitarira dumbu remudzimai wangu saizvozvo. Chitaura chibereko chakavhara, hapana dambudziko riripo. Ndobva tichidzoka kuchipatara. Tadzoka kuchipatara, dhokta ndopa akazovhura mapepa aya achitiverengera zvavanoita vachitiexplainera kuti zviri kureva zvakati nezvakati, haana dambudziko raainaro mudzimai wangu. Ndobva tachibuda kuchipatara nemota yatatenda anova mwana watete. Ndobva tati taakuenda kumba. Mudzimai wangu inini chinoti tichisara kuti tiende kumba pamwe chete, haana kubvuma kuenda neni kumba.
akabva adzokera natatenda kumba kwavatete. Adzokera kumba kwavatete, ini ndo pandakachienda kumba kwangu ini pandaigara kukainona. Ndiri kumba kwangu pandaigara kukainona, I think ndakasvika ndichizivisa amai kumba amai ndopandoshanda kare. Chiti amai taenda uku taona tasvika tabata hanzi zvakati nezvakati nezvakati, saka handisi kuziva kuti chii changa chichiitika. Amai ndopavongoziva situation iripo ndovaenda kumba kwangu. Ndakumba kwangu ndo ndachitaura natete pameseji, ndo ndavanyora iri SMS ndichivabvunza. Ndakatanga ndatovakwazisa ndo ndavabvunza, nhai tete, ndoda kuziva kuti urwere hwekubhidha ropa hwaita muzukuru wenyu maiuziva here? Tete ndobvati hongu pamwe ndaizviziva. Saka mubvunza ndakaita kuti makadii kuti mandizivisa nguva ichiripo kuti ndo chimiro chiripo, kuti vandipe mhinduro. Vakandipa mhinduro vachiti madi hamufani kubvunza inini izvozvo, munofana kubvunza mudzimai wenyu. Saka ndoda kuti handidhini here maiti muri kumutarira. Ndokutsamwidzana kwatakabva taita navatete kupera that day. Hatina kubvira tatanga kutaura navatete. Ndanda kutaurawo nambuya vanova amai vana tete vanga vachiri vapenyu panguva iyoyo. Chida kuti nditaure nemudzimai wangu, ndanda kufonera pafoni yangu. Mudzimai wangu pafoni yake nhamba dzangu dzanza kusapinda saizvozvo. Saka ndaitaura naye through ambuya vake. Ndobva tagara, tatigarei ndobva ndazotaura nababa anova David Mzinde wakusouth Africa. Patove nenguva ini ndanda kusatsika kumba kwatete kunoona mudzimai uya nekuda kuti ndanda kusaurana navatete. Saka kumba kwavo pandanda kusha kuenda. Baba vanova David Mzinde vaishandawo pabregrafia pamashops, enda zvekukanika mota idzodzo. Saka vakazoita nguva yekuonawo mwanasikana wavo. Vantu vanga vafonerwawo natetere kuti kuno mwana wako ari kurwara. Izvo avatete havana kundifonera kundizivisa kuti bamini mukadzi wenyu Futadi arwara. Izvo ndakazozvinzwa zvichibva kuna atezvana vachitaura kuti iwe hausi kuuya kuzoona mukadzi wako, kuno mukadzi wako asi kunga zvakanaka, uya uone mudzimai wako. Saka ndopandakati ini ndoba ndine nyaya yandakaita navatete. Ndofunga tete vakanditsamwira pakubvunza pandakaita meseji. Baba ndobva nditi uya pabregrafia titaure nekuti nyaya inoda kudi kukurwa tiri pamwe chete. Ndobva ndakwira mota ndobva ndaenda pabregrafia. Ndasvika pabregrafia ndakatanga kutaura natezvara vangu ndikati ndo meseji yandakabvunza kuna tete. Zvanzi uri murume wasandi, unekodzero yekubvunzana atete vako, ende kubvunza kwawakaita chituko. Saka zvaunochiita iwe chienda unoona mukadzi wako ndiri pano. Kana paine zvavari kuda zvichaitika ikoko unondifonera, ndo yandogadzisa nyaya ngekuti ndiri padhuze. Ndokuchitanga kare kuchisvika pandakazoita kumba patete, ndichiona mukadzi wangu akagara. Ndamusvikira ari mavanorara munomubhedha zvese, asi anga akagara pasi. Ane kabhodhoro kadai sotudoi tuma-M2 nhoma aisvipira furu, ndorandaona achisvipira mukabhotoro imomo. Zvanda mukwazisa pai sando vacho anga singatodaire asi mudzimai wekuti aitaura zvakanyanya. Chiri kuzipirwa nei? Handizivi chii chiri kuitika pandiri. Saka hapana pandainyanya kukurukura naye. Tete vacho vasipo vanenge varipo, gogo vanenge varipo, tiri mumba mumwe chete nokuti vanoitawo futi zvekudi mabasa ekusona nemaoko, kushandisa musino wekusona vanenge vachisona. Tete urwere huri pamudzimai wangu hwakamira sei pari zvino? Atete taiwa havana chavaitaura chekuti ndainzonzwa kuti urwere hwacho wanga uri urwere hwei. Aingoti kana nyama dzake dzasvimba pamwiri panouya nenzira dzakasiyana siyana, asi ndinobatsira kuita zvakanaka, anodzoka kumba saizvozvo. Saka izuva randakangoenda rokutanga ndadzokera kumba, ndakupota ndichimuona mudzimai uya
Shanchitaura naye kuti aiwa shamwari ndakumunyengetedza kuti aiwa shamwari chidi chidzoka kumba nguva yareba. Chidzoka kumba tione zvekuita tiri kumba. Uyo aingorambawo kuti inini ndiende kumba uko. Azviite ndisina kupiwa nguva yeti nani navatete. Ndakagara mwedzi miviri kusvika yakaita mwedzi miviri isina mudzimai. Ipapo ndiri kumba uko vakazoronga kufamba rwendo nomudzimai wangu kuenda kuNorton. Vaenda kuNorton nesoyo, vane soyo racho ravanotungamira ndataura mumashure. Vakaenda kunovhakachira mumasoyo zvichipostori. Saka vaenda ikoko kunonzi mudzimai wangu nini akabatsirwa. Abatsirwa izvi ndakazozvinzwa vatodzoka. Ndamuvhakachira kakare kechipiri ndakunoona. Ndakazvinzwa ndatatu yomumba kuti bamini nditete wakataura kuti bamini mudzimai wenyu anotsanangudza dzakabatwa kusoro kwatakaenda kuNorton. Saka wakugara kuti tsanangudzo dzacho ndedzekuti kudii akanzi anofamba kuenda kunobatsirwa kumaprofita akasiyana siyana katatu. Ndozvanofanira kuti aiti. Saka zvamunoita munouya mumutora munobatsirwa modzoka naye mumusiya pano. Moenda futi kakare munobatsirwa modzoka naye mumusiya pano. Moenda naye kakare munobatsirwa modzoka mumusiya pano. Saka ini ndakangobvunza mashoko kuti chatikunyenyofambira ndechekuti kudii nekuti hazviite kuti ndiite sekiti runoponderwa musaga ndisina chandikuziva. Uye zvechipostori panguva iyoyo ndaenda kwaMwasha. Chechi dzimwe nedzimwe dzine mutemo wadzo hatibvumidzwe kunoita zvekusanganisa chinamato. Ndakati inini handikwanisi kuita izvozvo. Vatete ndokuti zvino kana isinofamba nebhandi. Zvino kana mati mimi hamukwanisi kuita izvozvo. Ini zvandinge ndataura zvamunofanira kuti muite. Zvino kana mati hamukwanisi kuita izvozvo. Mudzimai wenyu haakwanisi kudzoka kumba kana musina kuzadzisa chirembo. Ndoma ndakatoona kuti nyaya yatodi yatokura. Wana ndikuudzwa rizeni yacho kuti ndei chavakanobata chacho changa chiri chete. Ndati ndichanotaurawo navabereki vangu vakuru kwanise kuti nyaya yacho ndei. Zvikanzi endai ndototaurawo nevakuru vese nokuti maita mudiki ndotoshuwawo nemudiki. Ndobva ndaenda kumba. Amai vangu havana chavaiziva. Nokuti ivi kutorwa wakaita muroora wavo havana kusumwa kana kuziviswa kana kukumbirwa kuti kunokuchambochengetawo muroora wenyu mai. Saka havana chavaiziva vakanga pangomirawo. Inini ndaingoitawo zvinhu ndichidzokerawo kumba kwangu. Ndichiti pamwe zvinhu zvichafambawo zvakanaka saizvozvo. Saka zvandiremera ndopandakanoudza amai kuti amai ndofunga kuti mukadzi uyu ndakurambirwa kuti mukadzi. Zvikanzi nemhaka yei ndakati handizivi. Zvandangoudzwa chete kana usiri kuzadzisa zvechiprofiti zvatataura nezvatanobata iwewo hauchataure mukadzi kunyanya yekumba. Amai aiwa it's fine hazvina kuipa. Inini ndichaenda ako ndononzwa. Ndiwo mai yangu varipa. Ndichaenda ako ndononzwa kuti chii chiri kunetsa ndodzokawo nemuroora wangu mumba. Zveshuwa mai vakaenda vachibva kutauni vangu kuti vaende kutauni ndobva vabva kutauni ndokusvika ndokubuka pabhurekera vheni. Ndokufonera nemuroora wavo ndokupinda mumba matete ndokugara. Amai vakasvika kubvunza kuti tete nyaya iri kunetsa ndei. Tete vaitaura kuti Blessing mwana wenyu haana tsika haana hunhu. Mukwasha asina hunhu. Neni vakataurawo mashoko iwavo muchidimbu. Ndobva amai vabvunza kuti ko muroora wangu. Ndakazotora muroora wangu ndiri naye kumba. Atete vakati kumba hamuendi naye muroora wenyu. Nokuti isu tine bhandi ratiri kufamba naro. Bhandi iroro kana risina kuzadziswa hamuna kwamuenda naye. Zvikanzi nyaya yacho ndei. Zvikanzi haafani kudzokera kumurume wake nokuti anonofa akadzokera kumurume wake anonofira ikoko. Zvikanzi iri kuti imhaka yekuti pamba pavanogara here ndopakaipa kana kuti anodzoka kumba kwangu maoko mangu kana kuti inini ndiri muroora ndichanzwanzi aiwa kwete. Hazvisizvozvo.
Maiwa kana kuri kunzi kumba kwavanogara vanotama machiafectwa nezvinhu zvifamba pavanogara vanotama vanogara zvanzano. Saka vakakwanisa kurambirawo amaiwo ndokutaura kuti sanda ndekumba achikurwa muroora wavo. Muroora wavo ndobva apindura kuti aina handisi kuenda kupi, handisi kuenda nemi nekuti anoshota kumhuri kwedu ndini uye tisi tinoshota. Amai ndokuti iwo kana zvawati iwewe iwe hauchada kuenda neni, ini sanda handichadzoka futi pano ndichitaura nezvenyaya iyi. Ini ndakuchienda kumba. Bhula uchamuona achitsika futi pano achifambira futi nyaya iyoyo. Ndakuenda kumba. Zveshuwa sandi rakabva asara una tete. Tete vachitaura kuti zvandataura inini ndozvatinotoita. Kana musina kusadza izvozvo shuwa haasi kuenda. Saka mai vakadzoka ndovandiudza kuti ndozvandanosangana nazvo. Saka ini ndakamutorawo ndikati pamunda mai nokudawo mumwe wangu ndakati arege nditsvage rimwe zano. Mai nini wangu vaya nemunyai wangu muvadombo rangu. Ndati ndinokumbirawo mundifambire nyaya iyi. Munonzvira kuti mukadzi chichiri kunetsa kuna atete ndovane kudzoserwa mukadzi. Mai nini vakabatana nadombo rokuenda. Vasvikawo kwavakaudzwawo mashoko mamwe chete ndobva varambirwawo mukadzi. Kusvika ndakanoenda kuchechi kwandaenda kwaMwasha. Kune vatungamiri varipo mavhangeri ndova ndavazivisa nyaya. Ndovatovakumbira kare kuti ndinokumbirawo kuti mundifambire nyaya iyi. Munondibatsirawo nekuti ini handisina mudzimai. Kuchechi kwedu kwaMwasha hakubvumidzwe kuramba mudzimai maukaroa. Kana uine nhau dzinonzigadzisai nyaya dzenyu zvifambe zvakanaka. Kunonzi mukadzi mumwe chete ndowaroora iye kutanga ndounofana kufa uinaye. Saka vakabva vakumbira nhamba dzatezvara vangu vanovate Muzinde vasipo. Ndobva vataurwa navo vari paPregrapia. Ndobva vati pari zvino handikwanisi kuti tiuye kuzokuona uye muzondiona. Ticharonga zuva touya zokuonai totaura nhau yemwana. Handimuri kuzviziva here kuti mwanasikana wenyu achiri kwaatete. Atezva rangu vabvuma kuti wongu ndiri kuzviziva. Alright. Saka takagara ndokuchecha kuti ndatichitaurai naatete tiziso kuti nyaya chiri kudii kuti vafambire nyaya iyi. Ndatofonerawo tete. Tete anga vakutoramba kutaura neni. Kuti panguva yakadzoka amai kumba, tete vakabva vatumira meseji vachitaura kuti pamunini chirongedzai hembe dzemukadzi wenyu tichazodzitora ikoko nekuti mai venyu vakurambanisai kunoku. Saka ndichazotora hembe idzodzo ikoko kumba kwangu wandaigara ini. Saka ndakati aiwa kuinini tete ndamboramana nemudzimai wangu here. Mhaka yacho ndei. Saka ndozvataurwa nani namai venyu kunoku. Ndokadakara. Saka nyaya dzese ndaidzifambira ndichida kuisi kuti ndivavara kuti mukadzi wangu adzoke. Svikave kuchecha vakatadzawo kusvikawo kumba kwatete. Mumwe wangu akambotraya muparidzi madungu akambotraya kutaura nemukadzi wangu kuti handisiyo. Svika akablokwa phone number dzake. Ndobva pabuda proof yekuti zvechokwadi mukadzi wakatorerwa ari kumba kwani kana atezvara wako uye atezvara wako vari kuziva. Vekuchechi ndobva achindipa zano. Atove nemwedzi nikonoita 5 ipapo. Nyaya ichitenderera saizvo. Vekuchechi ndobva achindipa zano kuti iwewo zvaunochiita chikumbira tsamba naatezvara vako. Tsamba iyoyo ndeichakumirira ndeichakureverera kuti mangwana nekuti hapana gukuro ratiradi rakabviswa ipapa. Hapana gukuro ratirabviswa. Saka tsamba iyoyo ichabva kuna tezvara wako ichakumirira iweyo kuti hauchasiri mukwashe kwaMuzinde. Vanofana kuti vakusunungure kuti uwane kuzoora mumwe mudzimai. Zvikaramba zvakadai haudi haufani hatikutenderi kuti utore mumwe mudzimai muno muchechi. Ndoti zvakanaka. Ndobva ndachikumbira tsamba kuna atezvara. Ndakumbira tsamba kuna atezvara vangu vakati inini kuti ndikupe tsamba mukwasha wangu zvinondinetsa nekuti nyaya yacho handisi kuizvisa kuti nyaya yeyi. Ndokumbira kuti baba ndinokumbira muchindisunungura nekuti mwanasikana wenyu munayo. Saka chandakukumbira itsamba kuti mundisunungure handisiri mukwashe kwaMuzinde. Saizvozvo atezvara vangu vakandirambira kuti handizi unini kuda tsamba here kana kuti tofambira nhau dzemudzimai wako. Ndakati ini handizi nekuti inini mudzimai wangu pachedu hatina kubva tatukana, hatina kubva tambonetsana. Kuzokuti ndakambonetsa nani
navatete. Ndakazongona mukadzi wangu akungorambirwa, saka vatete ndivo vanoziva nyaya yacho. Tizora kuti chimbondipa nguva ndichitaura nemwana wangu musikana, ndozotaura navatete. Ndakavapa nguva, watove mwedzi wechi6 ndisina mudzimai ndiri ndega. Ndobva tezora wangu vachifambira nyaya, handizivi kuti vakataura natete kuti kudii, handizivi kuti vakataurawo nemwanasikana wavo kuti kudii. Pamwedzi wechi7 ndo wakazondifonera tezora wangu vachiti Mukwasha uya paBreakravia, yange iri Sunday makuseni, uya tisanganira paBreakravia. Tete vanga vachitoendawo kuchechi pasuo ravo namai vavo vanova mbuya vakazoshaya nemudzimai wangu. Ndobva tanogara pasi padhuze nepasuo, tagara pasi pagedhi reuniversity paya nepauniversity tagara. Tezora wangu havana mashoko akawanda vakataura, andakabata kuti kunyaya iyi yange iri nyaya yei. Vakataura kuti mudzimai wangu vachibvunza vachiti, Sandi, murume wako unomuda here? Mudzimai wangu ndobva adaira kuti hongu murume wangu ndomuda. Zvikanzi kuiwe Mukwasha, mudzimai wako unomuda here? Ndikati hongu mudzimai wangu ndinomuda. Zvikanzi ameno tete mazvinzwira, ambuya mazvinzwira. Zvikanzi hongu tazvinzwira. Tete ndobva wabvunzwa kuti tete mune chokutaura here, mune chokurevera pamusoro penyaya? Tete vakati kwete hanzi. Then mbuya ndobva vati Mukwasha anofanira kuti abate upari petete pakutaudzana kwavakaita mashoko. Meseji yandakanyora iye ndichivabvunza, obata huko kumbererukiro kuna tete. Ndakabvisa $5 ndobva ndachitambidza kupa tete. Ndavatambidza ndobvumirana kwatakaita. Hapana munyaya akatorwa akandimirira kusaidi kwangu. Ndakangofonerawo ndiri ndegawo, ndobva ndadzoserwa mukadzi. Ini ndichibvunza kuti ko zvafamba sei nhasi mudzimai wangu abvume kudzoka kumba pese apaidi achiramba. Handina kukwanisa kuti ndibvunze panguva iyoyo chinyaya kuti ko nyaya yacho yairambirwa mudzimai wangu ndeyei, handina kuiziva. Ndakangoti hazvinei hazvo musva, ndizvo munhu ane pamuviri patoti kurei pamuviri pamwe it's fine. Kana vatendera kundipa mwana wangu ndotogara nemwana wangu. Takabvumirana ndobva ndazomutora. Wava mwedzi wechi8, uri mwedzi wechi8 pakati pavo ndobva ndakazomutora kumba kwavatete. Ndanomutora tadzoka kumba. Amai havana chavaisa, ndakazongovazivisa kuti amai. Unomutora pamwedzi wechi8, wambotora vachiti akaenda akanobatsirwa kuNotoni? Hongu akaenda unobatsirwa kuNotoni. Abatsirwa kuNotoni akanobatsirwa mwana kushandirwa kunoprofita. Okay. Mundiregererawo kutaura shona. Saka takabva tadzokera kumba pamwedzi wechi8, imimba mwedzi wechi8. Ndobva tagara kumba. Ndobva achisununguka mwana wake mukomana kana paHeathcliff. Ndobva vafonerwa pekare tete. Tezora wangu ndobva vazivisa kuti kunokwane mwana mukomana. Tete havana kukwanisa kuuya kuzoona mwana kuchipatara. Akauya ndimai. Asi mudzimai wangu asati adzoka, ndichakuzirai mushure mundiregerawo. Asati adzoka, ndati Sunday takagara vachienda kuchechi. Tete vane mashoko avakataura kumudzimai wangu pasowe pachechi, vachimuprofita iwo, chiri chiprofita ichi. Vachiti iwewe ukadzokera kumba kwemurume wako, uchaenda kumba kwemurume wako ucharwara. Kana warwara uchafa, tichanokuviga kupi? Kuguruwe kumusha. Ndo mashoko avakataura pachechi. Since pachechi chitonyorai pasi, ndo mashoko andakaudzwa nemudzimai wangu. Mudzimai wangu akatsamwa zvakanyanya, akati kumba kwatete handichadii, handichatsika, handichadzokerawo. Tete vandiramwa. Kumashure kwanga vakafurana kuti iwewe chiramba murume wako. Saka uyu zvanga akafurwa natete kuti ramba murume, iye achiri kuda murume haana kukwanisa kudaro. Akabva abvuma apa panapa. Ndo zvakatsamwisa tete, handizivi kuti ndo zvakatsamwisa here. Asi pamashoko aya ndo akazotaura mudzimai wangu achizodzoka kumba. Ndo zvaakazondiudza taakumba, anga akuzvitaurawo taakumba. Ndikati hazvina kuipa kuti uyu ainamata kuchechi kwano kwavatete, ini chienda kwaMwari ndokuya chienda kwatete.
zvikazoti ndada kuti ndika kuchechi kwako ndobva takuenda kuchechi imwe chete asununguka mwana adzoka akumba. Saka adzoka anenge ari murwere ndakakumbira kuna mai kuti amai munitarisira mudzimai wangu. Saka anga ogara kumba kwamwene wake, ini nditaigara kumba. Paanogara amai ndobva basa pandoshanda nese garden. Amai ndi-housemate, ini ndiri garden. Saka takagara 4 months ari paurwere sununguka we svika asimba ndobva tachidzokera kumba. Tachidzokera kumba kwatailocha mwana wake akura akukwanisa kubatika, akukwanisa kuzviitira. Tadzokera kumba takugara kumba isusu hapana kuita mwedzi akati wandei zimwe yangu ndobva atanga kuchiita urwere hwekuita dzungu. Chindakabva kubasa ndoti dzungu randaita risikutambana ndichiona rima inzwa dzungu. Saka ndokubvunza kwataita vamwe ndokuti pamwe akabudisa ropa rakawanda, anofanira kumwa mazoe kuti aone kuwedzera chiropa. Zvinoitika izvozvo vakadzana vachibva kunobatsirika. Savatadza kuti dambudziko risvike pane nyaya chaipo ndokuti mazvita tinotenda. Saka nourwere hwo vakabva ati suswidzeiwo neurwere hwo ndobva tigarei. Urwere hwakwangu tikwirei ndobva tati shamwari urwere hwako unenge wakutanhira makumbo zvakuda chipatara. Toenda kuchipatara. Taenda kuchipatara ndobva svika chinobatwa kunzi ane chirwere ane problem yemwoyo. Paaronde ndobva takaenda ndobva taenda kuscan zvese everything. Tatanga kutotreatwa ndobva tuva treatment acho akutanga kutorarama nematreatment ake. Tete ndo vakafonerwa ndokuziviswa kuti akunongoda ndakuwa ndabatwa chirwere chakati. Nemukoma wacho ari kuguru anonzi Progi akafonerwa saizvozvo ndobva aziviswa. Hatina kugara nguva yakareba neurwere hwo nokuti akabatwa musi wa 12 December ane urwere hwo ndobva azoshaya musi wa 15 January ndowakabva ashaya. Saka pese apa tete hongu vaiziziva taitaura navo pafoni yangu vaifona, asi kumba kuti vatsika vaizoona mwana havana kudi vaizoona muzukuru wavo pakurwara kwavaita taingotaura pafoni. Saka ashaya kudaro ndobva asati ashaya zuva racho urwere hwakangokwidza kuma55 ndatofonera mama watienda naye kuchipatara. Ndati ndatimhanye kuchipatara. Asati aenda ndatifonere tete vaone situation iri kutoenda nawo kuchipatara. Tete takavafonera ndobva vachitumai mota tavahayira taxi ndobva vatorwa kundokwavabrekera ndipo vauya ndobva vasvika. Pavakasvika vakasvika vachimubatsira pachiprofiti vakauya nezvinhu zvavo vachimubatsira. Vamubatsira vati anoba mini musaende naye kuchipatara anorara. Ndichava ndichimutora ini mangwana makuseni. Murume wangu akuenda kuSouth Africa. Saka ndichava ndichimutora ndienda naye kumba ndozoona kuti urwere hwacho huchafamba sei. Zveshuwa handina kuzoenda naye kuchipatara. Tete ndobva vadzokera kumba havana kurara. Ini ndakarara kumakumbo kwemudzimai wangu ndirumba amai varipo takagara. Kuti umwe wangu aifumika pamudenga inzwa kuti mafembero ake nekusarasa mvura makumbo anga azima. Ndokagara. Mangwana makuseni wakaedza tete havana kuuya. Svika kuma10 o'clock tete havana kudzoka. Wakafonerwa naamai. Kuno kurwere hwakwidza toita sei? Taakuchimhanya kupi? Kuchipatara. Tichienda naye kuchipatara. Takuma10 ndobva takazoenda naye kuchipatara. Tasvika naye kuchipatara. Kuchipatara ndokwakazokisa kuti mudzimai adi atisiya. Zvino wakashaya parundi. Asi tiendai kupi? Parenyatwa. Ndobva taenda kuparenyatwa. Taenda kuparenyatwa ndokanzi mukadzi wakusori blessing mukadzi wakatisiya. Chiendai munogadzisa mapepasi emusi. Ndobatotorwa ndobatotsvagirwa vanoita zvemochari vaya. Ndobatotsvagirwa ndakunosaina mapepasi. Ndakutoendeswa kumochari. Tasara ndichisaina mapepasi. Ndobva tatidzoka kumba naamai. Tinoziisa vatete chimiro chiripo. Tikatova varipo vari pamba ipapo. Tete vakagara mumba mavo. Tichingosvika chete vakasvika vachichema vachitochema.
amai ndio vakasvika mumba vachipinda vakaona vachitochema kuti muri kuchemei zvanzi ndaizviziva kuti hapachina zvanzi aizvo saka handizozivi mashoko avakazotaura mashure saka ndichangokataka kangu chidii kana vachizotaura vachazotaurawo ivo saka zvadaro mangwana makuseni kubva tumwa hanzadzi anowatsano kubva kuguru ane sinemu yakafanana nemudzimai wangu yekusamkange aishandisa sinemu yekusamkange kwete muzinda ndobva taenda musaina mapepa ndobva anosaina mapepa andozi yake nekutoradza mapepasi ekuti airwara dokta ndobva asaina mapepasi ikasika kusvika panyaya kunobva tichitora nguva yakarebesa ndobva saka mundiregerera saka taakusunga kuda kuti taakuda kuenda kumusha that day indava kuti amhanya kufuneral police neblanketi yekusamu coffin ma2 saka ndava ndasana kutungamira saka ndakavafonera chivaziso ndasana kutungamira wangu sinaimbotraya mafoni awangu asingadayiri ndazofonera mwanakomana wanonzi tatenda ndobva ndinawo ndiri mutauni munomu pane zvatiri kudii zvatiri kutenga ndobva ndataenda unozovaziviso ndasana kutungamira tingatofamba nenhoroondo dzezuva nezvi tokumbira kuti patasvika apa pane nhau yekusheya kwekugoyiwa kwenhumbi dzemufu handiti ndo pane nhau pane nyaya saka ndokumbira kuti chichazoreva kuti nhumbi dzisagoverera alright zvakaitika ndezvekuti nhumbi dzisagovewe taenda kumusha kuguruve vakasvika ndandine chikwereti cheroora kuna amai nasandabvisa mombe yekumai kuna baba ipapo ndakatemerwa ndatora mufi pasina hama yake saka ndabva ndatemerwa mombe kana usina mombe wobvisa $200 asi kana waita izvozvo mukwasha tochigova nhumbi saka ndakabva ndakumbira kuti ndichagadzirisa panguva iyoyo todii toita saizvozvo toshiwa takadzoka kuno kuharare kuguru mudzimai wangu aradzikwa ndobva ndawana mari ye500 300 yoenda kuna mai 200 ndoripa mhaka yangu iya ndavazivisa atezvera kuti mari endaiwana ndatichitai urongwa hwe atezvera mundobva titi kuno kutagara rimwe dare pamusinde dare redu rakuda nyaya yekuti mukwasha mune chikwereti chavakasarwa nacho pakurova kwakaita mudzimai wako saka zvanzi nhumbi dzigovewe chipedzisa chikwereti chasara zvakanaka ivavo ndobva ndashanda ndagara saka anga tokatove gore akasvika gore nao ndobva ndawana inini 1100 ndobva ndabata futi atezvara vangu ndikati mari ndaiwana muchichiyana pakati namai kuendawo 500 kwamuri mukuendawo 500 tezvara vangu ndobva vatendera kuti hapana chakadii chakaipa ndatiitei program saka program iyi vari kuSouth Africa program yenzi inoitwa natete vari kuno kuharare vanovaiva vatete mauti ndobva ndanzi inini natezvara vangu chirongai natete imi ndimicharonga mazuva ekusunga kuenda kumusha nanamai saka nhumbi dzasati dzasungwa kumba pesaka vanobvera vamboya kuzosunga nhumbi saka dadaro tikati kuna amai guru anova mukoma mudzimai wangu ndovakanzi natezvara moyusi natete omoya mosunga nhumbi avo musati maenda kumusha saka mai guruwo vachisunga vachiti vada kuuya vakatouyamba kwatete vachiti mandi kokuya kuzosunga nhumbi vataromba kwatete tete ndobva vatoramba havana kuuya dhati mandera vakabva varamba inini handingatungamirwe nani nayusi imi mubamuni munofanira kuuya nyaya inotosumwa munofanira kutoya mondisuma inini ndinogara neni pasi toronga tese pasi mamborongi namai guru ndakati aiwa mai guru handisiri ndataura nditezvara vangu vataura izvozvo manzi akwete muya kuno saka zvoshiwa ndikamba ndataura nanatezvara ndozvaendawo kuna tete ndisvika kumba pavo ndisvika pamba patete ndobva nditi uya nemari 500 nezvinhu zvese zvinodiwa zvemasungiro zvekwaamai ndozvagara zvaenda nhasi tiri papi apa ndikutoona nguva yakarebesa nguva yangu iramba ichirebesa ndatidambura tisvike pane nyaya tipedze nyaya uramba uchirebesa tarisa zviri panzara
Ndinosvika 8 o'clock ndakagara panapa. Mundiregera. Saka zvino wakabva waendesa here? Waendesa kubva zvazodii? Ndobva zvamai vatambira ndobva vatendera kuti govai mumbi. Right. Ndasarwa nemari yokuti tiende kumusha natete nababa. Tete ndobva ndoda $200. Ndiniti ndiende mumugwagwa une chikwereti changu che $200. Ndoya ndikati $200 iyi chikwereti cheizvo manzi iwo ndo vachataura muno chikwereti chacho change chiri chei. Ndobva ndati handina mari iyoyo. Mukoma waSouth Africa ndobva afona kuti wochibvisa pa$500. Zvakanaka tete. Chichikuita kuti nhumbi dzisagovewedza. Musorega. Chakaitika kuti nhumbi dzisagovewa asi kuti isusu takaramba kuti nhumbi dzigovewe. Sikutaura kwakabva kwamuna vangu. Ndofunga vakandifonera pamina vachanguti hazvimudingu. Tete mudzimai wangu arwara kunoku. Ndinokumbirawo munditaritsirewo. Pamina uyu asiri munhu wangu asiri mumaoko mangu. Madii matana namai mai ndo anogona kuita izvi. Zvakanzi aiwa mai vanenge vari bhizi. Indaona kuti zviri kuti auye ikoko. Handina kuramba ndakamugamuchira. Ndakamugamuchira mwana akachirwara sinatokuti. Ndobva ndatomufamba naye pese panoenda naye ndinga ndakafamba nzvimbo nacho. Achiudzwa zvimutekedze zvokunzi uyu itai kuti ashandirwe asati adzokera. Akadzokera asina kufamba pamwe chete nemurume wake ndikuona achidzoka kwese chaingotaura katatu kudaro. So ndobva ndaudza bamuyimba. Bamuyimba vakatadza kuzvigamuchira ndobva ndaudza mai. Mai vakauya vakapopota vakasumuka. Ungamubvunza wangu wati chikutaudza kuti nhumbi dzigovewe chii? Inauye kuti havana kuita zvavakanga vanzi vaite. Zvipi? Ndingati pakurwara kwemwana hatina kuudzwa. Hatina tombozwa kuti mwana ari kurwara. Munozwa kuti manzwa achitaura achiti ndimi makagara nemwana kusvikira panhumbi yaani 8 months. Ipapo ndinokomana nakosha wangu. Akauya nhumbi ne 2 months. Achiuya pakwenu. 3 months. Akatondikumbira kuti tende kumbira mumbondirasira munhu wangu. Ndakagara naye 3 months. Pechi4 pandipo akazoenda. Handina mbobva ndakambotambira. Naverengeri nawe kuti vafambe pamwe chete. Asi mai vakauya vakapopota vakati isisu kwedu tinofamba tega. Kana mati imimi tifambe nichanofamba nemwana wangu naye. Mubvunzo wangu wati chaita kuti nhumbi dzisagovewe chii? Handiti mimi muri tsotsi imimi. Ndati chiri kuita kuti nhumbi dzisagovewe chii? Pamusoro chekamiri. Zvavakanga vanzi varipe havana kuripa. Munopindura bvunzo kuti chii here? Pakutanga vakanzi $200. Sekuti havana kutiudza kuti mwana arwara ari kuafa vaendesa vega kumushara vanotora vega. Kungoenda nangosvika nekofini. Tauya nemunhu wenyu. Saka ndokanga vachina handikwanisi kufamba kana imi musina kundibhadhara kuti ndinge ndikwanisa kufamba rwendo. Imi muchibhadharwa imimi tete? Zvakanga zvamboitika kumashure. Ndati muchibhadharwa imimi tete here? Ndinotenda $200. Iri iyei yamunobhadharwa imimi tete? Kundisumudza. Ndinakachengeta mwana iyeye. Itsika dzipi dzinosumudza tete? Ndidai ndati itsika dzipi dzekuti tete vanosumudzwa? Vakanga kuri kuti vakandituka vakandishungurudza. Saka ndaigona kufamba parwendo rwiyo vasina kunge vandibhadhara. But ichibvira papi mari? Ichibvira papi imimi? Hakusi kwakubatirira munhu hero? Imimi neuyo akafa uyu hamusi munhu mumwe chete? Tingaripirane matukano emukadzi nemurume zvokusvika papi? Imimi neuyo ashaika uyu hamusi munhu mumwe chete here? Tiri munhu mumwe chete. Saka ari kufanira kukuripa ipapa. Handiti ndimi ndimo munhu mumwe chete. Kana akatorwara ndima yarwara mukadzi akaigona kufamba nemi. Kana rimwe arwara aigona kufamba nemi muri munhu wani. Muri mumwe. Movha kana maida kuripwa asi hazvitadzise nhumbi kugovewa dzaitogovewa asi muchizongoripwa. Pamusoro chekamiri. Mashoko ndokuda evidence ndaiphone ndinaipanakana mandendera kuti evidence ipi? Ndati tiri kuita nhumbi dzisagovewe chii? Ndochandoda kuziva. $200 yamabhisa yo ndabhisa. Handisi kunzwisisa kuti ndeyei ende handiizivi. vakatuka tezvara vakada kurova tezvara ini naiye tezvara tisikaida kurwa musoro kuti bhodhi yedu kuzi muramba sei kuti tiende nemunhu tiratidzei munhu wedu vakaramba zvokuti pakazoitwa zvenharo kunzi vanhu vaende kunoona munhu taifanira kuenda nemunhu asingakona kuti ndiani. Ndopakaiyaeseyo
pawataura 1100 wataura yenge rechi yekubvisa kuroora ndomashoko avakataura kuti kana wabvisa mari yekuroora togova nhumbi. yakaenda kupi mari? Imwe yakaenda kuna mai, imwe yacho yanandasarwa nayo 500 yavakairamba vakapigamuchero vachiti tete vachitaura kuti inini handisi kuzoenda kunoita. Akairamba ndiana? Tete. Tete varokwana papa? Asi baba vangu vatende. Mama imi makasvinukisa mune utsinye imi. Makasvinukisa mune utsinye imi. Hamuna kana rudo nemwana wehanzvadzi. Pamusoro changanisa. Ini pana uye handina pandinokwana kupinda pamberi pana baba. Ini ndaitongotumirwawo. Vana baba vakandodza vakati aiwa iye ngaachitongobvisa zvese zviri kudiwa kunzi anga achiita. 500 nekunzi yakarambwa iri kurambirwei? Haina kurambwa $500. Ndipo pakanga panzi ngapachibviswa $200 kuenda $300. Vakazoona kuti mutauro yacho iri kuitika yanyanyisa. Nokuti ukama wachona hwaapapa hausiri ukama hwekuti tingazomirira kuti vazotibhadhara kumberi. Zviri nani kuti vachingobvisawo zvese zvanga zvasara kureva kuti vana baba vangu vanzi $500 ndo yavanga vanzi vabvise nemombe. Aiwa. Pataurwa nawe kunzi hamusati masungana. Chakaitika musi wavauya nebhodhi yemusana uyu. Vakabva vauya nehembe dzavo dzemusana iyeyo. Dzakanga dzarongedzwa nani ini ndandisipo. Vakanga vaida kuchitakure bhodhi nehembe dzake dzese. Saka ipapo ndo pakatora kunetsa kuti tinozodako. Akashayika rini nemuzukuru wenyu? Last year munani? Saka tsotora patore gore remwedzi mingani nhumbi dzisina kusungwa. Patanga taura kuti zvigadzirisa handina kuona pandakataza ndiri pamunini imi michizvinini paya ndatoenda kudira pamunini. Ndati pane gore nemwedzi mingani nhumbi dzisina kusungwa. Chikunetsa chii kuti nhumbi dzisungwe idzi? Chanesa ndichiri kuti vari kunzi ngavatange vaita zvavakanzi vaite. Pakusunga nhumbi? Tsika dzinoti chii kana mufambo munhu ashayika? Takanzi isusu. Ndati tsika dzinoti kana munhu ashayika panhumbi dzake? Dzinosungwa. Nguva ipi? Nhumbi hadzisungwe munhu achingobva kunovigwa? Handizvo here? Saka chakaita kuti nhumbi dziregere kusungwa idzi kana mamune zviga zvamaida kuti zvizadzikiswe imimi. Chakatadzisa kuti muchingobva kunoviga munosunge nhumbi chii? Mai vakati ini kana mukandiona muSuntowns. Mai vapa? Vari kuseri. Saka ndati zvizere zvino. Handina chandabvunza. Tora zvenhumbi dzemuzukuru wenyu dzinova nhumbi dzenyu dzamaifana kusunga musi wamakaviga muzukuru wenyu. Ndodzandiri kubvunza. Chirikudasaudzisa sungu yekuti takazi makandiona muSuntowns kana makanga mune futi mfurei ine handikunyengererei. Saka chinoenda sei kumba kwacho kana zvakadaro? Dziri kumba kwani nhumbi? Kwamai. Imimi maienda kakumba ikoko. Saka ndakutumaira kuti muine munosunga nhumbi dzacho muite kuti dzigowe. Ndinogamuchira zvinoimanuka. Dzinosungwa nogoyiwa rini? Ndizvozivayo. Izvi zvezviga zvimwe zvese zvamunotaura izvi hazvina chekuita nenhumbi izvo. Mukanyora mukanyorerana pasi kana aregera kubvisa ibasa renyu zvakare nyangokuuya kuna mambo kuti takanyorerana pasi izvi. Asi kana muchiramba mimi makachengeta nhumbi dzenyu mumba memurume ari mwana wenyu akashayika mune murume munoti adii? Gore ne3 months akangotasa nhumbi dzemudzimai wake akashayika. Mamuitira utsinye nei? Mhosva yapara ndeyei? Imimi mati muri muprofita imimi. Makaziva zvekufa kwemuzukuru wenyu neurwere hwemuzukuru wenyu murume wake asati aziva. Handiti chokwadi chamaiziva ndokubva chaitika muzukuru wenyu achibva afa. Saka kana chokwadi chamaiziva chiricho chakazoitika mhosva yake ndei? Ndei mhosva yake? Imi makaprofita ndobva maziva kuti chichauraya munhu mumwe. Handiti uyu ndokutozoudzwa kunzi mudzimai wako ari kufa. Handiti naivo neuprofita hwavo vaziva kare chiri kuuraya munhu. Handiti munhu wobva afa nechavari kuziva.
iyo dzoka yobva yaita mhosva kumurume pakudii. pamusoro pezvakadii handingati inini ndini ndakaprofitwa kunzi ndimuudze zvese izvozvo. amaita padava ndinokuti mambo wati nhumbi ngadzisimwe tigove kana mune chikwere chine mukwasha wenyu kana pamunene wenyu munodzoka kudare kana mune zvamuda kuripirana ndopatava iko zvino nhumbi ngadzigovewo. Munhu aramba achora nhumbi dzaadzimai vake dzoramba dzimushungurudza ende zvinounza mhepo kuvana. Izvozvo mwana ari kubo akuchingitwa namai vangu tinaye pamba ndini ndinomuchengeta. inhumbi dzikanzigoyewa zogoyewa kuguru ndopa imwe dzimwe chete nhumbi ngadzigoyewa. That's the Indian 9. Tutora zvari na. By 14 June, nhumbi dzinofanira dzagovewa. Kana dzisina kugovewa, nhumbi dzacho dzotakurwa toyatosiya pamba penyu. Musamamona zvekuita nadzo. Taurai nanzva dzenyu, nhumbi dzigovewe by 14 June, nhumbi ngadzigovewe. Kana dzisina kugovewa, totakura toyatoisa pamba penyu, musaramuona zvamunoita nenhumbi dzenyu imimi. Nekuti kurwara kwakaita munhu makakuziva, mukagara naye, mukapepa murwere, chiri kumuuraya mukachiziva, murume wakasati atoziva. Munhu worwara obva afa nechamuri kuziva, then kubva ipapo makuchipa nechamurume, nemhaka yei yamuri kupanichira murume. Pane kuti mutonzwira tsitsi murume, kuti muchizwa pamunini, zvinhu izvi zvakagara zvamboprofitwa izvi. Takazokundikana apa nepapa ndine urombo muramo. Matombo mochibatsira kauyu makubatsira muramo wenyuzvi. Zvino mugara pamakasungwa makachengeta nhumbi, aroramba achikuona mudzimai wake akamiramo. Upenyu hwake hwotomira nekuti imi hamusoda kugova nhumbi. Hazvidaro zvetsika hadzidaro. Nyangwe zvinhu zvikaoma zvinengei, tinotsvaga nzira dzekuti tirerutsirane. Ende apa kureruka kwapo ndepekuti dambudziko makaritakura, dambudziko mairiziva, muchitoona nezviri kuchiitika mberi. Chazoita kuti muzotanga kuomesera munhu chii nezvinhu zvamaiziva nechekare. Taurai nanzva dzenyu, uyu muzinde David. Zvanzi namambo 14 June ngaakwane nhumbi dzagovewa. Aidha 14 June wacho kana kuti mashure nhumbi ngadzigovewa. Kana musina kuzviita, inini ndinengeda kutuma blessing. Kuti blessing nasamutume wako takobata nhumbi idzodzo dzisiri dzenyu dzitakure munodzisa kubva kwaatete. Nekuti imimi wacho ndimuri kuomesa kuti dzisagovewa. Kana marega kudziita obva ayodzisa mumaoko menyu, iye ogeza maoko buda mazviri. Ngozi chamuri kuregera kumusunungura uchii, mhosva yake ndei pazvinhu zvamaitoziva nechekare imimi. Kutiwo amai, imimi amai vapresi. Kana dziri nyaya dzakafanana nedzidzi, haikonai kuwanzoshandisa kukanda mashoko akakora. Nyorovai dzidzai kunyorova. Ndo zvinofanirwa. Kuti mukasanyorova munokonzeresa kuti vanhu varunguke. Pamakanzi mimi murora unyambomira, maifanirwa kutaura unyoro chete. Anamai yatopera mambo ataura kudhara, nhumbi ngadzigureko mazuva ataurwewayo. Kwa mzimbi kana nenyaya nomukwasha wanozoona mambo. Aita senhumbi kuita se kugoyewa nhumbi ngadzigoyewa nyaya yatopera, achera mamwe matatu. Sena,